Raspombi has responded kuma allegations akaitwa zuro ekuti airara namai veshamwari yake ati iye haana kumboita chinhu chakadaro. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pana Raspombi ava takatanga kuvafollowa vachiri vakomana vadiki izve kuzonzi kwanzi anobata mai vese ava mai veshamwari yake ko zvanga zvamboita seiko. Vamwewo vari kuti shamwari yake iyi yakapindira Raspombi iye ana amai zvichibva zvamutsamwisa zvachose pakazosvikawo sekuru vacho vachiedza kuti vavayananise iye achibva arovana nasekuru achibva vabaya nebanga. Guys, chero kuriko kunyura, but anyway imi munongoonawo kuti uyu mukadzi uyu pane dambudziko zvachose. Mapikicha ake chaiwo ari kuratidza kuti aiwa munhu wenzara nzara, ari kutoda kana paangadya. Vakomana vadikava zvino vanongopinda vonyura votsengwa tsengwa ameno kuti achapabuda here Raspombi kana ndimiwo. Guys, gumbo iro muri kuda kuti mukomana aitewo sei? Ukawana mukana vhura hombe, but vazhinji vari kudya mamoms aya, asi kungoti kana zita rako risingazivikanwe pasocial media ukabatwa zvinongoperera kumaraini ikoko. Mufana uyu anyepedzera ushamwari nemwana wamai ava, izvo anga akachiva mai vake. Ndo kazhinji shamwari ukaona anonyanyoda kuuya padheni kudai so pane zvaari kutowandira. Yakanakirira ka moms iyi kubatana chaiko chaiko, but anyway at least havasi vana mai Jayden nana mai Oliver. So Raspombi ari kuti vedwe inini handina kumboona chikabheji chamai ava zvachose. Guys, do leave your comments kuti vakomana vadiki chiiko, kuda zvemahara, kuda zvakafa zvega. Kunonzi siyanai namasingle mother, but Raspombi ati bodo. Nemiwo munongoonawo guys kuti ndiitewo sei pakadai.